yangu uya ndidi kuti ndinoda pfuma yangu. Tezvara chitaurei. Ndinoda pfuma yangu. Vakwasha, ndinoda pfuma yangu natezvara. Munovapa rini pfuma? Nasi. Ngomira sei baba pfuma yacho? Toshipa. Ratipe bebe. Garai baba. Manga mchiziva listi yenyu here baba? Mukadzi muchinaye? Hamamvira magara naye? Ari kupi mukadzi? Mune mwana nemezi? Vana ungani? Ndizvo here baba? Vakagara vese nomwana wangu vakasvika kuita mwana vakapesana pa7 months ndopa vakapesana ipapo. All right. Handazvinzwa baba. Saka apa kana takuchaja manje baba. Makadya manonono. Dare rinotonga zvapo izvi nezvi. Panapa baba vangu vakaisa rusambo 6,000. Ndo zvavanoda kuti mwana ndewavo. Vari kuziva kuti sei vari kuchaja 6,000. Vatoda danga pana mombe 3. Vachichaja $300 pachi pamombe. Vatoda masungiro. Angari musikana here mwana? Angari mwana? Akamboita mwana kumwe. All right. Ati ndoda jeredzwa rangu. Chiredzwa. Chemombe. Makurukota mainzwa kai. Ikatisapedze nguva mukuru. Isusu tine matongero edu kuno. Vanoitwa mombe 3 ndizvozvo. Mombe yemwana. Yokumara mwana. Nechiredzwa ndizvozvo. 3. Mari yacho atibvise yababa. Tinongorespekta zvanyorwa nababa nokuti anyora mari yakanaka sitereki. $300 pamombe. Yobvaita 900. Toreisa mombe yechina. Yo mai. Iyoyo inoiswa neyo nokuti unoziva zviri kwandi ndozvo. Chivanhu kaichi. Saka mombe dzake ina muruno. Mune mubvunzo here mukuru? Handina kunyatsokunzwisisa mati mombe 4 ndedzechini. 3 ndazinzwa. Yemwana? Yechiredzwa. Romai. Danga. Imwe ndechi. Dzakwana kafu. Alright, amira ikazma. Pati yechiredzwa. Yekumara mwana. Kumara uita sei? Adi mwana akachengeta kubate zvako. Yechiredzwa nekumara zvasiyana chi? Ndozvimwe chete. Chiredzwa ndechimwe chete icho. Nedanga. Nedanga. Dzipe mazita imi mukuru. Nditsanangure kuti ndichatsonzwisisa. Ndakakutunga panyaya pakusanzwisisa pakati kumara mwana. Kana une mwana une vana vaviri, wakarora mwana vaviri. Mwana mwega yoga anoshajwa mombe. Uneona ungani? Imombe likamira mwana kwega. Kana une vaviri mombe 2, kana une 1 kana une 3 mombe 3. Ane mwana 1, ane mombe 1. Ane mombe 1. Ane mwana 1, ane mombe 1. Ane mombe yekumara mwana. Ane mombe yomai. Yomai 3. Danga 4. Mutaure ya mwana Batsirai. Manga kutaura. Mabazwe. Mise mombe dzake 3. Ari right. Mise mombe 3. Uri right mwana wamai. Ari right. Angasimusikana nje. Baba. Mwana wenyu andanga mbana. Sa mombe imwe chete ndio yedanga. Kwana napi. Ndipiwo kamari yacho. Iripo here. Enda yawo. Ayo apa gara ei. Ndizvozvo mombe yemwana 1 yomai. Katika yomai yafombe somai.
Wane mari chama 900 visa $300 aukwanisa kubvisa mombe yomai yemari unoramba uchishupika muupenyu. Ndinoda kushandisa zvechivanhu tizozoka chemo inonotenga mombe inotochifamba inotsika saka isa $600 yako mabva kupi baba? What? Mazindi. Mombe ino yarini mukuru wangu? Enda kwagono dziriko. Kwagono dziriko? Zikuita $450. Enda kwagono patauni chitiya pia pongo. Maita basa. Ibva mangoenda mumasainaka. Ibva mangoenda mese pamwe maita se. Mwa matura mari yenyu baba wangu. Mkwasha uyu ndomutenda. Dara zviitike. Asi tabvisa mari yebhasi. Mkwasha atezvara vamadzoka apa pane tsika yakanaka tufa kuramba chichengetedza nditi mabva mazindere baba kasi mupuwa kamari yebhasi gagara pa kupe mari yensumudzo yako Mkwasha wasumudzeka amutemo musumudza chidateza kasi wagona mupenyu mukuru ai vapenyu atezvana mungu enda yenyu kana makubvisa mombe munomuta kuti mombe yomai yeti akuendesa taurai nyararai mwana baba vangu ideni munhu akura vada kuona mwana kuti weshe saka ndakumbovakumbira kuti mwana mboyo wamboni wechi baba sekuru wacho nasekuru wacho sezvo vakuti kurewo sekuru wacho sada kuti mwana ambota sei usangana wane dzinzarani nai mnguru ndozo mabvisira mari yanhasi baba mari yamaisa pamaize basa rai ndei mara mwana saka mutendere kutora mwana wako akura sei 7 years amai vakaru vakafa by right mwana wake kasi zvine process zvinofanwa kuoneka kuti anogona kuzomuchengeta here taurisai nyararai vanhu wei taurai magara asiyana nomwana aine 7 months kubva ipapo aingogara kugara kusvikira 7 years dzakwana idzi ndichichengeta mwana iye kusvikira ndapinda samuda alright iwewe une vakuru vako nyaya yavakutaura ndeyekubhadharwa kasi unfortunately ndosaka chiti musarere vanowe Vakwasha nokuti mombe ndongoramba ichiva iri bodzi saka zvakadyiwa nemuzukuru achakuchengetaiwo futi saka munomupa mwana wake zvakakodzera kasi chinya ndinokurudzira nje kuti mutarise kuti mwana ari kuenda pari safe here iwewe ari kuenda pari safe here nemukuru ongu saka mutenderei munomupa mwana wake kana zvichitwa zviripo zvisafe ukama unaopera zvamunoita sekuru kana uyo akuenda nemwana ndinotsvaga amai vemwana vanoperekedza mwana uyu voziva kuti pamusha pavamusiya ndepapapa kuitira mangwana hakuna zokuzoenda muchibvunza kuti kana mwana arwara ari papi anoenda naamai vake vosvika voziva pamusha kuitira mangwana kana mwana akazorwara vane vanhu vomateerera maita zvenyu sumuka yenyu ayo vatsvaga ruzivo animaona vatsvaga ruzivo savatenderei pakutsvaga ruzivo hamutoda kuchengetwa nebaba mari munosvika nayo here
Ai, sawa zaidi. unongoenda umotora mai munhu endo naye